kutodana nomurume wangu achitora zvinhu zvese ndakatomwana akarara pamubhedha nemurume wangu. Inini handisisina murume kutotiza murume kwese kumombe dzese dziri kutengesewa ivava vari kuziva vese ndinovada. Bonde unoridawo? Chokwadi. Ukariwanawo kuno uyu? Chokwadi changami. Vachiti vabva unogadzirisa amai guru vati ngatitei majuti. Takatomboita majuti gore rakapera ebarika yekuti 3 days kumba kwangu 3 days kumba kwavo. Baba vaiuya 3 days dzacho vaiuya manheru chete kunorara. Vanoswera vari kumba vachiita basa. Muzukuru uyu hatina chitadzonai kana dei vese tasumuka tese tawana mari dzobhazi vana anouya vana nasekuru mukadzi anotigonera hatina kana chitadzonai. Uyu ari padhuze uyu? Aiwa handimuzive ndikamuziva pakaenda kutora hembe ikoko. Ini mai guru zvizhinji zvavari kutaura ndinozviramba sebvira panyaya yemari. Ini handina mari yavo yandinodya kutaura chokwadi handina mari yandinodya kana ivo vanotozviziva. Gore rakapera vakarima fodya ndandisati ndakudanana nababa. Tikabuda muda tikatengesa fodya yedu mari yese ikasara sasara $600. Tikasara $600 ndobva ati ndobhadhara society ndobva ndamupa mari kuti abhadhare masociety ake ndobva ndasara ndisina mari yandinowana ndiretired musoja. Last year ndakalona 1000 ida kuti drille ball patodrilla ball ndikusara ndine $30 ndo mari yandinayo. Tine imba yatiri kuimbindura inobhadhara $300 every month. Inanzi kutora senti uye ndiyai kutora mari iyo. Saka ndikuti ngatore mari iyo andiponditese ndibhadhare. Handisi kuramba kubhadhara changami. Muudze kautora mari ubhadhare. Sorry. Inini kurima takarima zvavari kutaura izvozvo. Inini ndiri kutora mari yerendi. Mari yerendi iyo ndiri kuiwana iri 270. Taiwana iri 270 ndine mwana ari kumasvingo form 4 izvezvi. Anoita ma-extra lessons every month $60. Aita ma-extra lessons ndomupa mari yekushandisa $20. Koita mumwe Nombomirai. Chikuita nyaya yenyu zvayaita. Dai murume wako anga asina kutaura mazwi akataura paakasungwa. Dai pasina dambudziko. Inini ndakutokumbira kuna mambo anditi. Nyaya yandauya nayo ndeyekuti ava vakatengesa mombe 3 dzese havana kundiudza kusvikira nanhasi. Vane mukadzi wavo vari kufambidzana naye. Wandakatovawana vainaye handisi kutogara navo pamba baba. Vakabva pamba vari kugara kumunda. Kumunda kwachona koko takavaka tese. Mota mombe zvese vakatakura. Inini ndangosara pamba handina chii. Andina. Saka ndonyaya yandauya nayo. Inyaya yandakwira ndeyekuti ava baba vakabva pamba. Kubuda vanhu mwanangu teera unzwe. Zvautaura ini handisi kuramba kutonga asi ndiri kuramba kutonga nezvikonzero zvekuti mazwi akataurira kumupurisa wangu andaudzwa pana vaita kuti nditadze kutonga. Saka inini ndodi nokuti ava mari vanayo vakatengesa mombe. Ndai munorongana muna yamusi wa 31. Koye muna yamusi wa 31 ndokutonga mavanhu. Chikomba chomurume wake ndochipi? Uyu ndiye ari kuita sei? Ari kutodanana nomurume wangu achitora zvinhu zvese ndakatomwana akarara pamubhedha nemurume wangu. Inini handisisina murume kutotiza murume kwese kumombe dzese dziri kutengesewa ivava vari kuziva. Mari yatakarima gore rakapera vakapera vakatora makadhi vakatora pei yavo uyu ndiye anogara nazvo. Ini handina murume nokuda kwavo ivavo. Saka izvezvi vakatengesa mombe ndodzandaya kuripota kuti mombe dzavakatengesa ina handisi kugara navo. Havana kundiudza mombe 3 dzese votaura kuti havana mari yacho nerikuti ngavabhadhare mari anayo. Inini ezvinezvi mombe vatakura dzese dziri kumba vatakura vagara nadzo kumunda uko. Kumunda kwachona takavaka tese takacheresa bhoho tese ukoko. Ivo vatakura mombe vatakura mota vatakura zvese ini ndagara. Uyu ndiye akaenda kumba kokuye achidzokera kumba kwake achienda achidzokera kumba kwake neuyu. Saka ivo vari kuramba kuti havana mari sei ivo mari vanayo. Yerenti ini ndiri kubhadhara mari yefees yevana. Havana kana chavari kutenga chemwana. Ivo vachona kuti vabve vachikutirumba. Hapana. 3 months dzese $34 avo vari kuningirayo. Kana vakanzi vaenda vandotora bank statement. Bank statement irororo vanga vasiri kutora mari. Vanayo mari ava. Kuvatitora bank statement yavo yekusvika pa-this month $100 iyo yakaenda kupi haisi kushanda mumba. Mari yemombe yavakatengesa pane 2 weeks yezvinezvi vatengesa mombe kupindisa yako. Muno vana vangani mesi? Tine 2. Ndo first husband yako? Handambobvira ndaroora. Nawo ndo mukadzi wako? Tenda changami. Ko unoitire zvisingaiti? Mutendera kutsanangura changami. But tsanangura asi mari ushaibvisa hako pa taura.
mari yaari kutaura yemombe dzandakatengesa 3 changamiri ndakabhadhara chikwereti chemari yandandabhadhara fees andoziva 400 yandikatotenga ndakuniswa nomunhu wandandakwereta chimari ipa ndikatanga tisingakomunicate ndipera asi kutotaura tese hamusi kutaura mese nomudzimai asi makapedza ringi bonde mese ndifunga mwedzi unogona kukwana mwedzi unogona kukwana nawo makapedza ringi bonde mese ava vakabva pamba muna april mushure mekunge vati uyu auye kokohwa fodya ini ndikaramba zvikandisaka iwo ndounotonga pano ndokubva kwavakaita sei kwavakaita pamba bonde hapana pavadanana naye vava ne1 year 8 months vachidana nemukadzi uyu kana vachida bonde vanotoenda kupi ukoko vanobuda zvinozikamwa nenyika yese woita 3-4 days vari kupi vari ukoko mari yatakaima gore rakapera vakaitakura makadhi akazoenda kotorwa nagogo avo rekubhengi rake nerefodya yedu yatakaita sei yatakatengesa mubva watanga mukadzi inobva atanga kupfuya huku ari kumba kwavo mari yatakashanda mota mombe zvese kumba kwake uyu mukadzi uyu anozviita sei ndo zvaanoshandiswa achitobva kumba kwake zvinezvi ava kubva kwavaita vachienda kumunda kwatakavaka mukadzi uyu anotobva kumba kwake achienda mubhedha vakatakura magumbezi vakatakura uyu anoenda korara pamusoro pemubhedha mukuyu watakaita sei vandakashanda nomumu wangu nai mama uyai kaamai nini mutudzi garai apa pana amai guru pavanhu 3 apa muri vatatu unoda upiwe vese ndinovada bonde unoridawo chokwadi ukariwanawo kuno uyu chokwadi changamiri kokurarei pambedha yamai guru pamusoro ichangamiri ndokumbirawo kutaura taura ini maiguru zvizhinji zvavari kutaura ndinozviramba sebvira panyaya yemari ini handina mari yavo yandinodya kutaura chokwadi handina mari yandinodya kana ivo vanotozviziva gore rakapera vakarima fodya ndandisati ndakudanana nababa ndakatovaudza kuti pamari yenyu yefodya yegore rakapera handidi kana sendi renyu zveshuwa ndinokuwana gore rino vakarima zvekare fodya baba vavo vakatouya nechichemo kwandiri kuti ndikweretesewo mari ndikatovakweretesa mari vachitoda kubhadhira vanhu velebo nanhasi mari yangu iyo ichangamira handisati ndaipiwa kana sendi vakanga vati vari kundidzorera kana vabuda munda nanhasi handisati ndaiwana saka ini handina mari yandiri kudya mombe dzacho ndina mbuya vangu vari muno kana makavabvunza kuti vati vaonawo mombe kumba kwedu here kana mota yacho kuuya mota ichidzokera yaiuya zvekunzi vanoita 3 days kumba kwangu pakamboita nyaya yekunzi kwakamboya nambuya vachiti vabva kunovagadzirisa vaupurasi indogara kurusevha vachiti vabva kunogadzirisa amai guru vati ngatiitei majuti takatomboita majuti gore rakapera ebarika yekuti 3 days kumba kwangu 3 days kumba kwavo baba vaiuya 3 days dzacho vaiuya manheru kunorara vanoswera vari kumba vachiita basa saka ini kuti ndiri kugara navo handivumi nekuti handigari navo vanouya vachidzokera kumba kwavo kumba kwavari kunzi kwavari kugara ikoko imba iyo yakavakwa ichinzi ndeyangu mushure mekunge ndanzipfuya huku kuti unganize building material ndobva ndapfuya huku mari ichitorwa ichienda kupurazi ukasvika pakunzi kuri kuvakwa huku kwavakwa imba kicheni ndokuri kunzi kuri kugara babava izvezvi chakazondisawo kuenda kupurazi kwakazouya ambuya vari kutaurwa ivavo vakatora hembe dzemurume dzandani nadzo vakatora makadhi ake ekubhengi handandinawo ndakavapa zvese gore rakapera asi kuti ndisiyane nemumwe wangu iye anoti ini handisiri ndakayotora hembe ini ndichiri kukuda ini inowo ndinomuda saka ndosaka tiri pamwe chete asi yezvino izvi chinhu chakutoramba chichitaundirami ndakasungirira paari inyaya yemari yangu chete yanayo ano mari yako ndakamukweretesa 400 asi 400 iyo ndiri kuibatirwa kubhengi $39 pamwedzi asiwo bonde uri kuitawo naye ndiri kuita riri kufaya ambuya aru mbuya uya uri ambuya pakuita sei inini amweni amai vati ndateti vangu okay hanzvadzi yomurume wangu okay uri kuiona sei nyaya yako mbuya tiudze tinzwe isusu takasumuka ndakabva kubhindura ndogara kubhindura takaenda kogadzirisa muzungu wedu tikati zvawaita izvi hatina kugutsikana nazvo waitirei mabasa yakadai so nomukadzi wake oyu vanga vakagara zvakanaka vachirima zvinhu zvavo vachiita zvinhu zvavo vakabatana kudai saka isusu sana naambuya nasekuru takanzwa kurwadziwa takasvika mumusha takagadzirisa nyaya iyi muzukuru akati aiva nagogo nasekuru ndakunzwai mataurirei sumukai mene kotora zvinhu zvacho kumba kwenini marudzi nomusikano yandishata
takasumukana naambuya avana naambuya handinatoenda ndiri ndega ndakasumutora vabi yangu vana varoora biedu takasvika mumusha momukadzi akatipa makadhi akanga arambira mbatya hembe ndizo akanga arambira makadhi akasvika akatitambidza mbatya akanga adzirambira takazofonera imukomana uyu tikati uya utore uya kuni isi takatogara pano isi hatisi kutodzoka ba takatogarira pano takanga takatogara titananambuya tofuka takasvika masikati takagaririra mbatya idzi uya akazoya mukomana uyu takarongedzwa bhegi redu rombatya takasumuka tikaenda tikati isu tida kukusiya wakagara pano nomukadzi wako so kuronga kwawaita nomukadzi wako zvinhu zvako zvichikuitira zvakanaka ndozvataitira toda kuti ugare zvakanaka nomukadzi wako wauti watinoziva ari pamba kwete zvauri kuita zvokungofamba famba izvi tabva tamusiya tamudzora tamusiya pamba akazosara tosonzwa pakare adzokera aiwa ngaatongwe nokuti uyu muzukuru uyu hatina chitadzo naye kana dei vese tasumuka tese tawana mari dzobhazi vana anouya vana nasekuru mukadzi anotigonera hatina kana chitadzo uyo ari padhuze uyu aiwa handimuzive ndikamuziva pakaenda kutora hembe ikoko pandikamuzivawo ko zvino zvaari kumuda ari kuti uyu ari kusevhiswa zvakanaka ndiwo vanoya koparadza vaiva munoona kuti vanoda kuuya koparadza vanenge vakashanda vanoda kuuya koparadza zvinhu zvinenge zvakashandwa nomwe munhu ko zvino kana amuda muzukuru wenyu momutaya futi aiwa hati mutayeba nokuti hatinokuti hama dzese hadzisi kukuda kana dzisingakuda hadzikuda usamanikidzire pausingadi ma Alright. Munoya musi wa31 mesi. Makadai naambuya. Ambuya munoya nomumwe futi ambuya manzwa. Musi wa31. Musi wa31. Inini ndoti marodza ere ndakashata nomurume wangu 511 nomurume wangu. Marodza ekuti inini ndovakira uyu ari kumba kwake achinza. No. Ndakuti ndawo kana kuchiwedzera kunotaura ndawedzera zvokutaura. No so musi wa31. Ndo bamtapita. Mepo ndabuza